Ladies and gentlemen, today we've got a unique guest, the first of the kind. We've got Dr. Innocent. Starawo and Rotobunyasotari Bozi, Rukupisa, Dr. Innocent Chibata Moto. Monozati ndonzi Innocent as well. Yeah, I think in any weakness. And how did you feel about it? No, zvatozoita kuti then zviri nani ndiende kuna Innocent timbonoonesana pamwe chete kuti vanhu vemuZimbabwe nemuAfrica tingabatsirana sei pautano hwedu. Wonderful. So invite a doctor panapa. We are going to talk about zvinhu zvine chekuita neutano hwedu. So people who might be watching might be skeptical kuda kuziva kuti what qualifies you to speak on these issues. Mfunga makaona ku South Africa kwakanetsa nyaya na Dr. Matthew Lani Yes. So munoona kuti ndiani anonzi Dr. Innocent Chibata Moto. Yeah, I think iwoyo mubvunzo wakanyanyisa kunaka because mazuva ano vanhu vanongotaura pamusoro pezveutano. Maybe mumwe munhu anenge aona painternet, munhu otanga kutozviti doctor, munhu aona pakati, but zvakanyanyisa kukosha kuti tive nebackground uyezve then zvinosapota zvinhu zvatinenge tichitaura. Ini chekutanga ndine mabooks andakanyora neMinistry of Health and Child Care. Rimwe racho rakaapuruvwa 2018 rinotaura pamusoro pezvekudya kwedu, mararamiro edu nezvimwe zvinogona kutibatsira, especially zviri kwatiri kuno kuZimbabwe. Then this year ndopandakazograduata nePhD in Natural Medicine and Health Sciences. And also I was certified near Council of SADC Health Practitioners to conduct my trainings and some treatments. Tingangoti Southern Africa yose, kunana Zambia, kunana South Africa, kumwe kwese tichibatsirana nevanhu kuti as Africans zvinhu zvaita kuti tirware sitereki zvanga zvisiko kare ndezvipi zvatinokwanisa kunge tichibatsirana. Mukanzwa pabuda wedro kuti PhD mozvati panenge paina muzvinafundo and hanzi ari kukwanisa kuremekedzeka muSADC. Ndanyatso kunadudzira nditi? Ya ndizvozvo. Ya tofamba kwakawanda kuitira kuti then muchaona kuti pamunda wedu wakakura kudaro tine dambudziko especially nevanhu vekwedu kuno kuAfrica. Ya tine dambudziko nezvimwe zvinhu zvatichabata kuti hatinyanyozvifarira zvatiri as Africans. That's why even sometimes kana ndiri kuno kuZimbabwe ndinofarira even then kumbotaura nechirudzi chedu chekuno kuti titozvigamuchira kuti zvedu zvinotoita ende zvinototibetsera kuti tikwanise kuita zvatinokwanisa kuita. But kana tichifambawo kumwe kwakasiyana-siyana then kunana Zambia nekumwe kwakasiyana-siyana tizokwanisiwo kutaurawo nechekuno. Yes, but kana tiri kuno aiwa ndinonzwa manyukunyuku nekunakirwa nekuita zvekwedu. Unotaura hudobi wechishona. So nyaya tiri kuchataura panapa ine chekuita nezveutano uye ndo zvamakaendera kuchikoro. But kana ndakakutarisai muchinyatsozvitsanangura ndinoona kuti this is not just work but it's something chikuratidza kuti chiri kubva even mubhonzo, muskeleton, zvinhu zviri pamwoyo penyu. What inspires you to have passion nenhau idzi dzeutano? I think chekutanga ndechekuti inini ndofunga ndiri around kuma 16, 17, 18 years. Ndakarwara steric nemaacids, maulcers nezvinhu zvakawanda, ndobva ndawanirwa masolutions amwe then akasiyana-siyana but zvakaramba kudi kupora. Saka ndakazosvika paextend yekuti ndaakuchikoro manje around I think around 2014 2015 zvichikwira. Ndepandakanyatsonzwisisa kuti no, lifestyle yedu, mararamiro edu nemadyiro edu nezvimwe zvatinoita ndizvo zvinokwanisa kucontributa especially kuma lifestyle diseases. Ndobva ndadzidza zvandakadzidza, ndobva ndachinja lifestyle nediet nezvimwe zvachataura pamusoro pezvazvo, ndobva ndatozoona zvinhu zviya zvapera. So zvadaro manje then ndobva ndati maybe kune umwe munhu iye ari kurwara asi asiri kuziva zvinhu zvandakaziva izvi. Saka inini patime yangu more than 75% chirega ndiite yekueducata vanhu
then 25% ndoita matreatments, so that vasati vapinda mazviri vakwanise kuziva nekugona kuzvidzivirira kuti zvisingavakuvadze. Ipapa ndakakutarisai imi manditi panofamba kamwe kashoko kekuti hanzi n'anga izvirape po paita nhau yokuti utano tunozoziva ndewamwari neupenyu toziva kuti ndewamwari, but pane zvimwe zvaunoona kuti imi muchinoona ndakadaika upenyu unozobvawo kuna Mwari, but kugwinya kwandakaitawo chichi zviri kubva pane zvakati. Muri kufamba here zvamuchazotifundisa? Because vazhinji vana chiremba vanenge vachirwara nekarwere kekuti kainzvengeka neruzivo rwangainaro. Zvinoitika ndezvekuti then kune zvinhu 2 zvatinokwanisa kuvavarira kuve nazvo. Knowledge newisdom zvinhu 2 zvakasiyana. Knowledge ndeye kungoziva kuti izvo neichocho then chinobatsira zvakati. Ndosaka muchiona kuti vamwe vazhinji vane knowledge asi tozoleka wisdom, and that wisdom then inobva kuna Mwari. Ndo simba rinoita kuti ndikwanise kurarama zvandinoziva. Asi vazhinji manje tiri limited zvekugumira pa-knowledge, zvekuti ini ndichiziva kuti fodya then nogona kundiuraya mapapu nemhaka yekuti ndabva mukuopareta umwe munhu, ini ndozoonekwa ndakusvuta panze. Izvozvozvo ndine knowledge, asi ndinofanira kukumbira kuna Mwari manje kuti ndive newisdom kuti zvandinoziva ndo zvainoita, ini ndorega kudina kuita. So some of things like especially zvandakagonawo and zvimwe zvandichiri kuvavarira kugona, especially panyaya dzemadyiro edu and especially nyaya dzephysical activity, nyaya then idzo dzine zvekuita nestress management. I cannot avoid my stressful situations, but I try by all means how to respond to those. Yes, because handingadi kuti rufu nezvimwe zvinotistressa zvirege kundiwira, asi kana zvandiwira ndinoresponda sei kwazviri. So those are other things dzinogona kuti affect. And also chimwe chinonyanyisa kunetsa vanhu is forgiveness, kungoregerera. Vanhu then havazivi kuti zvinotobatsira iye pautano hwake. Yes, kutongoziva kuti handina bundu nemunhu, izvozvo pachazvo zvinotorapa iye munhu wacho. Saka then muchaona kuti vanhu vakawanda vanoita chivindi chekuenda kuchechi, munhu otakura bhaibheri, but achiziva kuti inini hama yangu nenge handitauridzani naye, nenge zvakati zvese zvatinenge tichiitirana ndezvekusaregererana. So kana zvakadaro zvinotanga kutoti affecta pautano, zvisati zvamboaffecta ukama hwangu naMwari, asi pautano zvatondi affecta. Ndakazviremedza nezvinhu zvisingafaniri kugara mandiri. Saka ndezvimwe zvinhu zvatinenge tichikurudzirawo kuti kune vanoziva nevasati vazviziva tivavarire kuzviziva kuti tigone kuzvirarama. Ora ndaona munenge manga muchiita mabullet points ezvinhu zvacho zvakakosha zvinoita kuti utano hwedu nyangwa upenyu zvisara rumaoko maMwari nenguva iri yaMwari pazvinogona kuti uchengeteke uye wakagwinya. Saka muchinyatsodzika ndoda kuti mutiti 1 kusvika tazvipedza. Alright, chimwe I think changa ndasiya ndechekuti patime yaMwari, I think izvozvozvo ndinogara ndichizvibvunza kuzopedzisira ndatosangana neverse, I think it's in Paris chapter 7 verse 16 to 18. Inototaura kuti ko iwo benzi wadireko kufa nguva yako isati yakwana. Saka iro kuti then tine dzimwe nguva dzatinogona kuzvigurira tega. Zvimwe chete nekuti ini ndotora poison izvezvi ndomwa, mobva mati patime yaMwari yanga yakwana. Ini nekunzwisisa kwangu ndinoona sekuti patime dzakadaro kazhinji ndedzedu isusu vanhu. Tisu toenda tononokerwa netime yaMwari. And also then zvinozodarikira even kudiet, kuti madyiro edu then anogona kukasira futi kusvitsa nguva yangu, asi Mwari vasina kutarisira kuti zvidaro. Kozoti dziriko futi dzaMwari dzekuti ndaita zvose izvi, asi panguva yaMwari yongodina yongokwana. Asi chakanyanyisa kukosha ndechekuti chero zvakadaro ngativavarire kuita zvakanaka nezvinotarisirwa nemiviri yedu. Saka toenda kumapoints yanga muchitaura, nichatanga neyakanyanyisa kukura yacho, especially nechekuita nemadyiro edu.
ndinowanzopa muenzaniso wemota dzatinoshandisa idzi. Muchaona kuti pamota kana ndatenga mota yakagadzirwa kushandisa engine orati fuel yepetrol, ini ndobva ndazoti no, petrol handiifariri, ndinofarira diesel kana paraffin. Ndotora diesel paraffin ndoisa muengine yakagadzirirwa kuti inoshandisa petrol. So zvazvichaita manje ndezvekuti dai kwanga kuri kumunhu, taiti mota iyoyo haina mahormones nemaenzymes anokwanisa kurecognize or maybe kana kuziva or maybe kana kudigesta paraffin kana diesel. Therefore yakutofa ende haichakwanisi kunge ichifamba. Mazvinzo hanzi haina mahormones nemaenzymes. Then kana kuri kumunhu manje or maybe kumunhu kwacho iko yes, then zvinoitika ndezvekuti tine chikafu chiri natural chaidyiwa nemadzitateguru edu, chaidyiwa kare. Ichocho ndo chakafanira kumuviri uri natural, ndo chatakapiwa even namanufacturer wedu naMwari, ndo chatakapiwa kumuviri uri natural. Yes, kumuviri uri natural. So there's no way we can feed the natural body with something which is not natural. Zvinhu zvakaramba zvakadaro. Pamuri udaro manje vakuti muviri uri natural, zvodati vaye vanoenda kujima vachimwa mapiritsi aikuita masuru, nevasikana vanoiswa majekiseni ekukudza nevanouza vaive havakwanise kudya kazvikafu zviri natural. Aiwa, ndikujoka hangu. Iyoyoyo kana takuzoibata then ichazonyatsoibata, but I think the basic principle ndeyekungoti ngatinyanyirei kufarira zvinhu zviri natural. Kana zviri zvekumwa, whether mvura kunyanya, yes, ndo yatinofanira kunyanya kuwanza pane zvekumwa zvizhinji zvatinomwa. Then pane zvekudya whole grains you are simply saying kuti vana zviyo, vana mhunga, vana mapfunde. Why izvozvo? Nemhaka yekuti ndo zvisina kusvuurwa. Patinosvuura paya, zvatinosiya kuchigayo ndizvo zvinodiwa nemuviri. Saka kana tasvuura tasiya izvo kuchigayo, zvatapinza mumuviri zvava kunoripota yave shuga yawanda, starch yakawanda neshuga. 5 years 10 years down the line you are diabetic. Asi kare uko diabetes yanga isipo nemhaka yei kwanga kusinawo zvikafu izvozvo. Ende dambudziko randinoona especially kuchikafu nderekuti us as Africans we think kuti zvatinazvo maybe takasara here kana takadii, but then muchaona kuti dzimwe nzara dziri kuuya nekuda kwekuti tatadza kuappreciate nekuutilize zvatakapiwa naMwari. Mwari kuno wakatipa madrought resistant crops, kutipa mapfunde, mhunga nerukweza, vachiziva kuti nerimwe gore mvura inogona kuita shoma. Saka isusu kana takuwanza chibage manje, zvoreva kuti kana mvura iya kana yaita shoma, nzara then ichaveko, toti Mwari vatisiya, but tisu takasiya zvinhu zvatakapiwa naMwari. Saka naizvozvo ndofunga then kana takakwanisa kudzokera mune zvimwe zvinhu zvinotirerutsira zvirwere, toenda even kuma fruits and vegetables. Iye zvinozvi white fruits and vegetables ndo then akanyanyisa kukosha kudarika, then atinoisa GMOs, atinoisa chemicals, atinoisa zvimwe zvinhu. Ndakazvitorera mazhanje angu, vana hacha, vana tsvubvu, vana shuma, izvo zviya izvo zvine manutrients akatinakira zvakanaka. Nemhaka yekuti zvangobva muruoko rwaMwari, ini ndongonotora ndodini ndodya. But izvo zvabva muruoko rwemunhu, sometimes munhu anoda kuita mari nevanhu zvakanyanya. Saka munhu anoda kuisa maGMOs kuti zvikasire kunosvika, ende kuspreya kwakawanda kuita nezvimwe zvinhu zvakawanda. So zvinhu zvingori simple izvo zviya izvo, ngatizvitorei ende tizvichengetedze. Kana tichikwanisa kuita maplantations ezvimwe zvinhu zvatinazvo muno zvemusango, zvinototibetsera izvo. So ndokudya kwedu kwakadaro. Then lastly maybe kungotaura pamusoro pema-fats and sugars. Ma-fats and sugars muviri wemunhu haudi zvakanyanyisa kuwanda zvakanyanya. Yes, then tinongoda zvishoma shoma in moderation, ende tonyanyisa kuzembera kuma-natural sources, vana honey nezvimwe zvakadaro zvinogona kutibetsera. Ndo chaipo. Then zvimwe zvacho is protein. We have got protein. Ngatinyanyisei kushandisa huku dzedu idzo dziya dzakare dziya,
yes idzo dziya dzechiboy nemazaya adzo ndo zviri nani kwatiri than dzataakuwanza mazuva ano nemhaka yezvimwe zvikonzero zvakawanda zvinogona kuvepo zviri kuonekwa. That's number one, diet. Number two is about stress management. Stress management ende tichida kuadresa kuno kwatiri especially muZimbabwe or maybe kuno kwatiri kuAfrica. Uchaona kuti stress kune yatinoti chronic stress ndo inonyanyonetsa vazhinji nemhaka yei zvinhu zvekuti maybe zvandiwira rufu maybe kana kuti kwatadza kunaya kana kuti zvimwe zviri beyond my control. Yes, zvandiwira kudaro ini ndobva ndatanga kufunganya pamusoro pezvazvo. Then kana ndatanga kufunganya zvakanyanya ma-stress hormones ndo then akutonga muviri mangu. Mamwe ma-hormones ese then ave suppressed. Yes, kuti ndikwanise kurara handichakwanisi kurara, kuda kudya handisina nengudi ndikwanise kudya. So zvese izvozvo pa-stress iyoyo manje then inobva yaleader to depression. But the causes dzacho ndo dzinozovepo kuti number one ndeyekuti contentment yatadza kuvepo. Kusagutsikana manje hazvirevi kuti or maybe kutogutsikana hazvirevi kungoti ndinogutsikana ndakagara gore rose. Ndoti kubva musi wa1 January kusvika musi wa 31 December ndakagara ndobva ndatenda Mwari kuti Mwari ndinokutendai ndinogutsikana nezvandinazvo. Ihwohwo usimbe. Kugutsikana ndekwekuti ndaisa njere dzangu dzese, ndaisa simba rangu rese, ndotevedzera maprinciples anotarisirwa kuti ndinge ndichizviita zvinhu zvandoda kuita. Ndozviita nemazvo, ndowana ma-results asina kunyatsondigutsa, zvisina kusvika pamagoals angu. Tobva tati ipapo chigutsikana. Nemhaka yekuti Mwari sometimes vaziva kuti kana toti ndamupa kana kuti 1 million izvezvi hazvibudi zvakanaka. Sometimes nezvimwe zvikonzero zvakawanda. So ndo panopinda nyaya ye-contentment. Number 2 tisadaenda panumber 2 ende hamuonere kunge machechi kunyanya maPentecostal movement ari kutonyanyoita vanhu vasagutsikana nesitereki because every Sunday you are told God is going to promote you. God is going to take you to another level. This year is the year of greater things. So munhu asi anotadza kusvika pakutoona kuti zvandinazvo izvi it's enough for a modest and honest lifestyle. Ndisingadi hangu kuzotaura zvimwe zvakawanda but then muchaona kuti tingovimbisana nemashoko. I think there's a verse inotaura kuti kutenda kusina mabasa kwakadini. Yes, kutenda kusina mabasa kwakafa. Saka inini chero kana kuri kuti ndarota or maybe kuudzwa pasina action hapana zvandinokwanisa kunge ndichiita. I need to take action then ende muchaona kuti zvinhu zviri physical zvizhinji zvacho zvinowanikwawo nenzira dziri physical. Mari iri physical. I need to work for it. Utano hwepanyama huri physical. I need to eat well. So zvinhu zviri physical zvinowanikwa kazhinji nedzimwe nzira dziri physical. So then kune vamwe vanhu vanenge vasingatombodaro kuchechi asi vane mari kuti darika isi vanoenda kuchechi. Saka kana tapasiya pasina kubalansa then tichiti kuenda kuchechi chete ndokuchandifumisa, ndinogona kuve padhuze naMwari asi ndakatobhuroka chaiko, asi ndiri pedyo naMwari. Yes, so zvinoda kuti zvibalanse kuti hatikwanisi kungovimbisana nemashoko kuti then zvichadai. Ngatikurudziranei kushanda, tikurudzirane kuita zvinhu zvacho zvinoita kuti tidini tiite saizvozvo. So ndezvimwe zvinoda kungoti tingozopafunga kuti chero kana kuri kunzi ndanopukuta mota yanhengi kana ndanoita icho kana ndisina kushanda, kushuvira zvakanaka nekuzvivavarira kuda kuzviita izvozvo zvakakosha, asi pamusoro pazvo ndaitei izvozvo ndo zvakanyanyisa kukosha. Then imwe point yepa-stress management yanga ndichida kutaura yanga iri pakuti ngatione zvinhu zviri negative tozviona nenzira dziri positive. Ndiri kurevei? Ndiri kureva inini kuti lese then tiri kuti hakuna mabasa. Ini ndongove nestress yekuziva kuti zvishuwa mabasa hakuna chakati.
kana zvakadaro ndinogona kutochembera ende stress yondikuwadza. Saka ipapo ndopandiri kuti kushaya mabasa kwatiri kuita ngatikukuonei manje toona kuti alright, kana paine problem ndine mukana wekuunza solution iyaya yakucreata basa. But nekuda kwema-systems, I think nezvimwe zvatakadzidza kuchikoro kuti kana ndaingoti kana ndakura ndinoda kuita chakati, asi ndisingadzizivi kuti ndinodawo kuona zvimwe zvinhu. So zvakadaro ndo zvimwe zvatiri kuti no, ngatione zvinhu zviri negative izvozvo. Ende muchaona kuti patiri kutiza munyika tichiita sei, yes, zvakanaka kana ndawana zvinondibatsira kunze. Asi muchaona kuti matiri kutiza maChina vari kuuya vachiona mikana. Mikana iyoyo ndo yatiri kuona sema-problems. Totiza tichitatiza ma-problems. Asi ma-problems iwoyo then kune vamwe vanhu vanenge vachitoona sema-opportunities. Saka isu ndo zvatiri kuti even let's say toti then tine dambudziko remosquito. Tongochema tichiti mosquito. Tobva tati mengo dzawanda ndo dzaunza dambudziko remosquito. Handitika? Kuti ndicreate basa nekuita zvakanaka. Ndatora mengo dzacho then I dry them. Ndatozidrya ndozozitengesa out of season. Ndazozitengesa ndapedza dambudziko remosquito number 1. Ndacreata china basa. Saka isu ndo zvatiri kuti ticheme kuti hakuna mabasa. Ngatisagumira ipapo zvinotiendesa kustress. And stress ndechimwe chinhu chakashata mukati memiviri medu. Mind yedu inosafa zvisingaiti, zvatinodya hazvidigest, zvinhu zvakawanda zvinogona kusashanda zvakanaka. Then vana baba nana mai mumba umu kana stress dzirimo hazvibudi zvakanaka. So izvozvo ndo zvatiri kuti kana takwanisa kudaro zvatisingakwanisi kuita tosiyira kuna Mwari. Mwari vanogona kutiitira zvatisingagoni. Zvatinogona toita nesimba rese. That's stress. Approximate number yevanhu vari kufa nestress, whether by suicide or by stress induced diseases, yakamira sei pagore rega rega? Yeah, I think unfortunately muno muZimbabwe hatisati ane statistics dzakanyanyisa kuti nemo but hava kutanga hedu kunyatsotora. But kana tichitarisa kune dzimwe nyika muchaona kuti vanoona chose kutoti no, kuburikidza nepressure dzekumabasa, then zvakare kuburikidza nekusagutsikana nezvimwe zvakadaro, vanhu vanozoerekana vave nezvimwe zvirwere zvatinoti ma-heart diseases. Zvimwe zvacho zvauya nemukana weabout more than 60% kuti zvivepo zvabva kustress, zvimwewo zvabva kudiet, zvimwewo zvabva kune zvimwe. So zvirwere izvozvo zvese zvimwe zvacho zviri kuuya kuburikidza nekuti tatadza kumanage stress zvakanaka. Saka stress then iri kuti affecta. I think ndo number 2 from diet so far. Alright. Mamwe acho tinogona kungoita briefly both times edu dzine zvakudya. Tongoti chinotoda titaura zvakakosha ipapa because chiremba hatikwanisi kukuudzirai kuti zvakakosha ndezvimwe munototirapa. Alright. Zvimwe zvakanyanyisa kukosha ipapa, I think chakakosha kana tichida kuadressa problem is to address the root cause of the problem. Yes, saka kuti tikwanise kuadressa the root cause. Ndichaona kuti nini nekuda kwesystem yedu yekudzidza yakanaka, yes, but tadi takwanisa kunyatsoiongorora futi towedzera zvimwe zvakanyanyisa kukosha kuti tigone kushanda or maybe kushanda then tichishandisa zvekwedu kuno zvakanyanya. Zvinotibetsera sei kuti tive neutano hwakanaka? Zvinotibetsera in a way yekuti inini kana ndadzidza kuti tsvubvu shuma kuchikoro zvii zvandinowana imomo, zvichaita kuti kana ndangopedza chikoro ndisina capital yekutanga business, nemhaka yekuti vanhu vakuappreciata nekuziva kuti shuma basa radzo ndezvakati, ndotongopinda musango, ndotovigira vanhu utano hwakanaka, ende neniwo futi handisina stress yekuti basa because ndawana zvinogona kundibatsira. Saka ndezvimwe zvatinokwanisa kuongorora, and then tiri ipapo pasystem yedu ndeyekuti tisangodzidzisa or maybe kuve nesystem yekungoziva kuti
kana ndadzidza ndinokwanisa kungozoshandira nhengi. No. Ngative nesystem then inotibetsera kuve tiri maowners ezvunhu. Izvozvo then zvinotibetsera kuitira kuti chero kana ndashaya basa racho ndinokwanisa kushanda or maybe kutanga something nezvandinazvo kwandiri. That's education. Then the other point iri panyaya yepa skin. Yeah. Then muchaona kuti skin is the largest organ. Skin, yes. Skin yese. So zvinoitika maine mhaka yekuti hatichafariri zvatiri, especially as Africans. Yes, so totraya kuimporta nekutora zvinhu zvinochinja. Yes, kugadzira skin nekuita sei nemhaka yekuti tatadza kugutsikana nezvatinazvo. Tadaro, number 1, taita stress yekuti nditsvake mari yekutsvaka izvozvo. Number 2, ndichazoita imwe stress ndave nana cancer yekuda kutsvaga mari yekurapwa. And ndarwara nekuda kwekuti zviya zvinhu zviri foreign to my body and zvinobva zvapinda musystem mangu zvoumba zvirwere zvakawanda. So ini ndo pandiri kuti every time we try to deny ourselves ndo pari kuuya maproblems. Every time we try to deny our own food, vana cancer, vana colon cancer, our own skin, our everything, ngatingodzokerai back to the basics, then muchaona kuti zvinogona kutibetsera zvakanaka. I think chandingataura chekupedzisira inyaya yemedicine. Ndinogona kungodarika napo ndichiti panyaya yemedicine apa zvinoda kuti especially vari kudivi rescience nesu vezveutano vakawanda tadii taita ongororo mune miti yedu, mune zvimwe zvinhu zvedu zvese zvatakapiwa naMwari. Izvozvo muchaona kuti mune mabenefits nezvimwe zvakawanda zvinogona kutibetsera kuti titogadzira mishonga yekutoti mumafamasi ivemo. And taderedza even budget reMinistry of Health. Taderedza iroro zvoita zvakare kuti even mbuya vari kumusha kana varwara mushonga worega kuvadhurira because zvinhu zvese zvirimo muZimbabwe and tiri kuzviwana local. Saka then muchaona kuti Mwari vakatikomborera in a way yekuti chero dai kwanga kusina ndege nezvikepe taikwanisa kuzviraramira muZimbabwe. Tine zvinhu zvedu, chikafu chedu, mishonga yedu nezvimwe zvinhu zvese, asi chaleka nekuda kwemasystems, nekuda kwezvimwe zvakawanda ndechekuti tatadza kuutilize zvatakapiwa naMwari. Saka ini ndo pandiri kuti Mwari vakatikomborera, havana kutituka then kutipa muhacha, then kutipa mishonga yavakatipa. Vakatikomborera, chatinoda iscience inokwanisa kubeka. Our ways should be based in nature and backed by science. Zvinokwanisika kuti tive neutano hwakanaka and tive nemari yatinenge tiinayo, mari yorega kuenda kunze yakawanda, toishandisira muno tichikwanisa kuve neutano hwakanaka. Aiwa, mashoko makukutu tichiita kunoda unopendera. Ndakanzwa Prophet Makandiwa vachitaura nawo yemaherbs vachiti midzi itori neka spiritual power kari mairi kadivine engulfment kekuti ukaidya unogona kutozopora zvimwe zvinhu. And that's not the first time we have heard an utterance like that. Pane imwe yakamboitwa, of course, that looked too extreme in the eyes of vanhu vari medical. Prophet Magaya vachitaurawo kuti ndanonga gwenzi kana ndanonga. Tiri kufield renyu munozvona sei? Maybe ndingada kutanga Prophet Magaya yekutanga, then I think it was around 2014 2015 I think. I think zvakanyanyisa kukosha kuti kana tawana zvatawana tongotevedzerawo mapolicies nezvinotenderwa. Yes, kuti inini kana ndawana kuti icho zvinhu zvinogona kubatsira, zvakanakawo kuti zvinoongororwa, because kana tiri kufield rehealth nekuda kwemasystems nemapolicies kuti tingozobvuma kuti nhengi yangoti chakati icho chinorapa zvisina kuongororwa, zvinogona kurema. Asi zvinogona kunge zviri izvo futi, asi zvinoda kuti zvingotevedzerwa nemo zvikwanise kuitwa zvakanaka. Then toenda kune ndeyanimwe yabvunzi ndeya Prophet Makandiwa. Yes. Yes, means then muchaona kuti even maybe before 1900 vana sekuru vedu vaitoishandisa.
ende zvichitovaitira zvakanaka. Ende muchaona kuti pane zvinhu zvese zvinooneka there's a power riri invisible pazviri. Yes, kuti inini asi manje tinongori nemapower maviri. Yes, raSatani kana kuti raMwari. Zvimwe chete neni kana toti then ndiri kurapa patient, whether ndiri kushandisa power or maybe rabva kuna Satani or maybe kuna Mwari. But zvinoda kunzwisiwa mind zvizvi ndezvekuti pakuzvishandisa ipapo Mwari vakakomborera zvinhu zvavo. I think there's a verse, man, you can go and read. Is this Psalms 103 chapter 3 to 4. Then totaura kuti Mwari vanorapa zvirwere zvose. Asi zviri physical kuburikidza nezviri physical zvavakatipa zvabva kwavari. Saka inini kana ndichida kupora zviri physical ndinoenda kune zvabva kuna Mwari zvavakasika. Nemhaka yokuti Satani haana kana gwenzi hwani raakasika. Zvese zvakasikwa naMwari. Saka iye manje nekuziva kuti zvinhu zvaMwari zvinoshanda, zvimwe zvacho then anobva aenda nerweseri otanga kuzvishandisa then ari iye. Isu kana takuda kuzozvishandisa kana kuti zvakutaurika mumachechi tobva tati zvegwenzi ndezvaSatani, asi zviri zvaMwari. Mwari ndo vakatozvisika ine way yekuti vachishuvira kuti isusu tizvishandise. I think then kune vanhu vanobelieve nekuverenga Bible, you can go and read pabackground yemushonga yataitodzidza chero kuchikoro, then kana takudzidza zvenatural medicine, pabackground yemedicine then irimo muBible. Iripo pana Genesis chapter 3 verse 17 to 21. Ndo panoti munhu atadza kobva kwanzi naMwari ndakumeresa mathorns and thistles, minzwa nerukato. Mathorns and thistles ndo zvaakumereserwa munhu atadza sepunishment. Asi kana takudzidza kuchikoro maya toona kuti 75% yemishonga yatinoti inoshanda inobva mumathorns and thistles. So God knew kuti munhu zvaapinda muchivi then akuzosangana nematambudziko ekurwara. Saka chirega ndipe mathorns and thistles sepunishment, asi nemhaka yokuti ndiri Mwari ane rudo isolution kumadiseases ake. That's why even kana uziva nezveutano nekugadzira mishonga, mathorns and thistles ndo yatinoti group A yemedicine. Vana aloe vera, mathistles, vana blessed thistle, vana milk thistle, all those things ndo yatinoshandisa. So Mwari ndo vakatipa zvose. Asi chandingada kuti zvibalance zvakanaka, zvakanyatsa kukosha kuti tisazongonoshandisa tiri tega kazhinji. Zvine njodzi papi? Zvine njodzi pakuti dosage hatiizivi. That's number one. Unongorova mudzi wani unenge uri full course ye 3 weeks. Then I think a week ago kwachiadzwa. Yes, vanhu kwanzi vakanopinda musango ndobva vatora aloe vera ndobva vamwa vachiti kwanzi ndezvekusimbisa musana wevarume ndobva vafa. Saka izvozvozvo then unogona kunge mushonga unoshanda asi tarasika padosage, ende tatadza kuziva zvakare kuti unomwiwa kana chirwere chandinacho chiri pastage ipi ende neage yangu zvinopindirana here. Ndosaka muchiti kana maenda kwachiremba munonyorerwa kuti torai mushonga uyu only for 7 days nekuda kwezvikonzero zvakadaro. Saka ndoba ndikuona kuti ivo vaida kusimbisa musana vabva vatora mushonga uyu kusvika vakatora dosage yakawanda kusvika yavazorodza. Saka then it's a challenge even kwatiri mazuva ano kuti I think challenge hombe then ngaisire kuzhinji kune science kuti ngatirerutsirei vanhu vekwedu nekuresearcha more mune zvedu, so that chero kana kuri kuti munhu anowana mushonga waari kuwana wedola izvezvi kana zvakuwanikwa kuno I think anogona kuwana nehalf price. Izvozvo zvinotibetsera zvakanaka, but nekuda kwecolonized mind chero vakadzidza they are colonized mumind mavo kuti no isusu zvekwedu hazvishandi. Ndosaka inini ndakazoti no ndinoda kupinda
negap renatural medicine ndaona kuti no Mwari vakatotikomborera chero kwatiri masolutions ariko because Mwari anoda munhu wese murombo nemupfumi. Ndosaka muchiona kuti munyevhe then unomera chero pamba pemurombo kuti tese tiwane then utano hwakanaka. Mvura inongobuda chero pamba pemurombo kuti tese tive neutano hwakanaka. Mwari anokoisa kuti tive neutano hwakanaka. Isu ngatikoisei utano hwevanhu nekuita tsvakurudzo mune zvatinazvo. Ivo vanhu vokwanisawo zvakare kuita tsvakurudzo nezvinogona kuvabatsira. Vodya zviri health, vogona kumanija stress, vogona kugutsikana neganda ravo, vogona kugutsikana nechikafu chavo, vogona kugutsikana nezvimwe zvatinazvo kuno. Muchaona kuti zvinotibetsera, tinova vanhu vane utano hwakanaka. Kana aripo mashoko ekupedzesera nezvamungade kukoka vanhu nezvamungade kuti vanhu vazive nobva mangovapa mafoni number? I think chakanyanyisa kukosha ndechekuti chikuru pazvose ngatingochinjai mafungiro edu. We need to decolonize our mind. Ipapo kana tisina kuzviita zvakanaka, kutaura chokwadi, matambudziko ese then ari kutiwira ende acharamba achikwirira. Then muchaona kuti even lifespan inoderera ende iri kuramba ichiderera. Whether you are a prophet, whether you are a pastor, we need to follow my physical health principles kuti tive neutano hwakanaka. So taita zvese izvozvo zvinogona kutibatsira zvakanaka. So I think chimwe chakanyanyisa kukosha zvakare ipapo ndepekuti utano hwedu Mwari vanoshuvira kuti tive neutano hwakanaka, asi isu hatizongorarami zvatinoda tichingoti Mwari vanotichengetedza. Mwari vakatipa power of choice. Ndosaka vakarega even Eve achinotora fruit ravaiziva kuti kubva izvezvi aitotora fruit then akutofa. Chero nanhasi uno ndakada kutora poison in a form of food ndinogona kutotora ndotofa. Mwari vanorespecta the power of choice. So isu tisangosire zvese muruoko rwaMwari. Is division of labor. Tingoona chiremba vatatu. Chiremba number 1 ndiMwari, the provider wemushonga yatiri kushandisa, the provider of the food that we are eating. Chiremba number 2 ndiri kumba, ndinofanira kudya nekuchengetedza maprinciples andakapiwa naMwari. Kana ndatadza ndobatsirwa nachiremba number 3 orapwa munhu. Yes, unfortunately the doctor number 2 is lagging behind. Haasi kuda kuti aroo yake. Yes, haasi kuda kuti aroo yake andada kusira zvese. So tinoshuvira kuti tinge tichizodzidzisana chiri kumachechi, then tinodzidzisa pachena. Yes, pachena kunyanya kumachechi neamwe maplatforms, kudzidzisa pachena kuti tidzokere kwatinokwanisa kunzwisisa science ichikwanisa kuprova zvimwe zvinhu, even zviri muBhayibheri, chero zvimwe zvinhu zviri panature zvinogona kutibetsera zvakanaka. So ndichasiya nhamba dzangu, then kune vane mubvunzo wezvimwe zvatisingakwanisi kukurukura panapa, kana kuti kana muchida kuti tizokudzidzisai zvimwe zvatinokwanisa kuzokudzidzisai, utano hwana baba, utano hwevana, utano hwana amai, utano hwezvekudya, mararamiro edu, mishonga, zvakawanda zvatinokwanisa kudzidzisana. My number is +263 715 720 307 0715 720 307. That's my 0715 720 307. Dr. Innocent Chibata-Moto. Unondibata ipapo tobatsirana kuti utano hwedu hudzokere panzvimbo yakanaka. Ndofunga manzwa kuti Dr. Innocent Chibata-Moto vanenge chiremba anotya Mwari. Saka zvinhu zvinenge zviri gwara rakanaka. Doctor, thank you so much for joining us. Thank you so much, Sigo. Thank you so much, viewers. Tinokutendai murambe muchiteerera zvirongwa zvakadai zvinovandudza utano hwedu neupenyu hwedu. Thank you so much. May God bless you. And with that, we are out.